Yeah.
Tatenda baba takurumbidzai ngora 2016 kuzviona baba tichisangana hama neshamwari nyama nemweya zvakabata baba ruzhinji rwanga rwamagome asi vadozva vasvika mugore rino nyama nemweya zvakabata tasangana isho wangu mune chinangwa nevanhu venyu baba tinokutendai nebasa ramuri kutibatira yasvika nguva ishongo makanaka yekuti iko zvino baba tidye shoko rei baba hapana munhu anaro shoko ndini mudziyo wokushandisa ndiwo uri pano tiri kukukumbirai mwari makanaka itai kuda kwenyu nano mangwanano tiri kutsvaka baba kukura panyasha idzi tikudzwe mukwaniso wekupa mweya zvekare tipei zvakakodzera kuba tigone kufamba mugore rinoidzva nomumwe mufambiro wakanaka ropaipazai vechidiki zvikurisa ichiendesa kwamuri matichesa nesikuru baba vari kushayiwa basa hama dzedidzi magirajuesa ayo mwari wangu okuparidza ushe hwenyu tiri kukumbira mukana wakadai uwanikwe makona ese enyika yezimbabwe vanhu vadzokere kwamuri tinokutendai baba mufai bhanzai magona nhano izei kristu muponisi wedu Oh,
Matiunganidza pamberi penyu zuva ranhasi mwanakomana wamwana. Chatinokumbira pamberi penyu isu hatigoni, hatizivi, tinokumbira ruoko rwenyu kuti rubate nesu. Tinoziva tiri vanhu vamakaita, naizvozvo tauya pamberi penyu Mwari wedu. Munoziva zvinorwadza pamuviri womumwe nomumwe, muchiziva zvinoshaika pamweya womumwe nomumwe. Munotigovera kubudikidza neshoko renyu. Pachamira munhu wenyu mangwanana ano Jehovha mirai naye. Mune zvizhinji zvamunoda kutiitira Jehovha. Tinokumbira kuti mweya yedu izarukire kushoko renyu. Nokuti ndiko kudya kwemweya yedu. Ndiko kunobva kubatsirwa kwedu Mwari wangu. Tiitire nyasha baba zuva ranhasi kana kuchanzi nhasi tirege kuomesa mweya yedu. Kuti ani nani unotenda kwamuri nhasi awane upenyu husingaperi. Mazvite enyu ishe Jesu. Nyasha dzenyu baba nokwadzana kwomweya mutsvene ngazvichiva nesu kudzamara kusingaperi peri. Amen. Amen. Nguva yekuremba kwerugwaro, scripture reading. Profita Mika chapter 6 verse 7 na 8. Page yapasi 836 Old Testament. Tichaverenga mireshona vane King James Version kuvaimbi votiverengerawo. Verse 7. Ko Jehovha ungafadzwa namakondobwe ane chiuru chezana kana nenzizi dzamafuta dzine zviuru zvine gumi here? Ndingamuvigira dangwe rangu pamusoro pokudarika kwangu, icho chibereko chomuviri wangu pamusoro pezvivi zvemweya wangu here? 8. Iye wakakuzivisa iwe munhu kuti zvakanaka ndezvipi, chinotsvakwa naJehovha kwauri chinyiko, asi kuti uite zvakarurama, ude unyoro, vuye ufambe uchizvininipisa pamberi paMwari wako. Ndichaverenga zvakare. Ko Jehovha ungafadzwa namakondobwe ane chiuru chezana kana nenzizi dzamafuta dzine zviuru zvine gumi here? Ndingamuvigira dangwe rangu pamusoro pokudarika kwangu, icho chibereko chomuviri wangu pamusoro pezvivi zvomweya wangu here? 8. Iye wakakuzivisa iwe munhu kuti zvakanaka ndezvipi, chinotsvakwa naJehovha kwauri chinyiko, asi kuti uite zvakarurama, ude unyoro, vuye ufambe uchizvininipisa pamberi paMwari wako. Mwari aropafadze shoko. Take time out for Jesus. He took time for you. Take a little time in the morning, and you will feel better all day.
Tenda mari vadikani nezvose zvatitangira. Ndinoda kutenda kuti vazhinji vedu potse tose mapindiro ataita handiwa tichiri. Hakuna shoko ramari chashaiwa simba. Zvataropafadzwa nazvo pangwe zvidzidzo zvatotisa pane chimwe chinano. Patendwa kwatendwazve nemusangano wegoro watanga tinawo. Ndinopamidza kutenda mari nomusangano iwoyo. Mari akatishongedza neshoko rake. Ngatipfuurei nepane imwe ndima yakaverengwa pakuvhurwa kwomusangano wedu. Matiro 24 verse 3 kuwanda kumapepa 30 mumabhaibheri eshona. Verse 3. Wakati agara pagomo remiorivhi vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga vakati, tibudzei kuti izvozvi zvichagova rinhiko, nechiratidzo chokuuya kwenyu nechokuguma kwenyika chichava chipiko? Verse 4. Jesu akapindura akati pavari,
chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu. Nokuti vazhinji vachauya nezita rangu vachiti ndini Kristu, vachitsausa vazhinji. Zvimwe vadzidzi pavaibvunza vaifunga sekuti potse chiratidzo chokuuya kwaJesu chicharatidzwa nekuona vanhu vachivabishi chaizvo kutsvaka mwari. Asi mhinduro yavakapiwa naJesu yanga isina kudaro. Kuuya kwaJesu hakusiri kuzoonekwa nebishi ravanhu vachitsvaka mwari. Nguva zhinji vanhu pavanowirwa nejamwa rinorwadza kwazvo havawaniki vachitsvaka mwari. Venguva yavanowa pavanga vari pakudya nokunwa vachiwana nokuwanisana, mvura zhinji ikavasvikira. Mwari ngatitire nyasha. Jesu akavati chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu. Nguva yakataurwa naJesu zvokuuya kwake yati rebei pane patava. Musangano wedu waitaura zvokuuya kwashe, saka taswedera pedyo. Chimwe chezvinotiratidza kuti taswedera pedyo kutsauka nokutsauswa. Mumakereke mune kupatsanurana kwakawanda, mwachibuda nekaboka kwake achienda uku achitsausa vanhu, vamwe vachimuteverawo. Kune vanhu vanoungana vachiti vanonamata Mwari nemusi wesvondo sanhasi. Potsi vane uwandu hwakawanda kudarika hwatinahwo isu panapa. Vapinde kusvikira vabuda pasina kumbotaurwa zvekusi achitema kana nepadiki. Potsi pange pachingotaurwa zvekufuma nokuwana chino chocho. Vanhu ivava vari kutsausa vanhu. Vanhu vateverawo futi vari kutsauswa. Chiri kushandiswa nomuvengi kuti apinze vanhu mweya wekuti vatsause vazhinji, mweya wekuzvikudza. Kunogonavo kuvapo munhu akambozvininipisa, akatendeuka pazvivi zvake, akatsvaka kuberekwa kutsva akakuwana. Nokuti kuberekwa kutsva hakuwani kuno munhu anozvikudza. Munhu akadaro kana mweya wekuzvininipisa ukamunzvenga, akapindwa nomweya wekuzvikudza, anogona kutsauka. Kana atsauka kuzotsausa vamwe zvakare. Mwari ngatibatsire vadiki. Mweya wekuzvikudza mweya wakare kare ende wakatsausa vazhinji. Ucharamba uchimutsausa vazhinji. Uchabvisa vanhu vanga vari munzira yekuenda kumamashonzi ari kudenga uku. Ivakande kumakomberi. Urongwa hwanga hwaitwa naMwari kubvira pakutanga hwekuti Adhamu naEvha zvatanga tichinzwa zviya izvi vagare mubindu reEdheni vasina mapadzo kurima, vasina mombe dzekushandisa kurima, vachidya zvavanga varimirwa naMwari. Chakavabvisa ipapo paurongwa hwakanaka hukadaro mweya wekuzvikudza. Genesis chapter 3 tinotangira ipapo. Walking in the highway of humility. Ndomusoro chidzidzo chedu mangwana nano. Walking in the highway of humility. Kufamba mumugwagwa kuzvininipisa ndomusoro wemharidzo yedu. Zvino nyoka yakanga namano kupfuura mhuka dzose dzesango dzakanga dzaitwa naJehovha Mwari ikati kumukadzi, nai ndizvo here kuti Mwari wakati regai kudya miti yose yemunda? Tu mukadzi akati kunyoka, tingadya hedu michero yemiti pamunda, asi kana iri michero yomuti uri pakati pomunda, Mwari wakati regai kuudya kana kuubata kuti murege kufa. Apindura zvakanaka. 4 nyoka akati kumukadzi, hamungafi zviro kwazvo. 4 nokuti Mwari unoziva kuti nomusi wamunozvidya nawo meso enyu achasvinudzwa mukavasa Mwari muchiziva zvakanaka nezvakaipa. Hono musungo waiswa pamberi paEvha ambuya vavanhu vose. Kwanzi Mwari anozviziva kuti nomusa wachamuwa muchamudya imimi meso enyu achazosvinura kana svinuka munofanana naMwari. Chiri kuda kubviswa nenyoka pana Eva kana kuti parudzi rwavanhu mweya wekuti ivo vari pasi paMwari. Satani nyoka yakare nokuti vanhu vabve pakuva vanhu vari pasi paMwari vafananevo naMwari. Hapana vanhu vakawanda panyika vashoma shoma vachiri vaviri papo.
Satan achaka kuti vanhu vanga vatsauswe pakuva vaduku kuna Mwari, vafanane kuna Mwari. Izvozvo zvikava sweet music kudziva dza Eva. Zvinoita sei panombonzwa mashoko anenge anoda kukurudzira? Mungatibatsirwa. Nokuti Mwari unoziva kuti nomusi wamunozvidya nawo meso yenyu achasvinudzwa mukava samwari, muchiziva zvakanaka nezvakaipa. Vanhu vanenge vakasikwa naMwari, hapana chaigona kuitika chada kuti vagozova samwari ivo. Pulupiti yakagadzirwa nakapenda iyi haigoni nerimwe zuva kuzofanana nakapenda kaigadzira. Ndo zvatiri muruoko rwaMwari. Mombe dzinovumbwa nevana dzemavhu dzeyaidzi hadzigoni kuzofanana nevavumbi vadzo. Tirivhu muruoko rwaMwari. Mwari ngatibatsire vadikana. Kufamba mugwagwa kuzvininipisa. Walking there with humility. Zvino mukadzi wakati achiona kuti muti wakanaka kudyiwa, uye kuti unofadza meso, uye kuti muti unodikanwa kungwadza munhu, akatora michero yawo akadya. Kuti muti unodikanwa kungwadza munhu. Kukungwara kwacho kwaibatsira chii? Ndoda kuzvitenda kuti kungwara kwavaiva nako kusikwa pavakaiswa imomo kwakatogonesa Adhamu kuti atumidze mhuka mazita. Mazita iwayo akabata kusvikira nanhasi. Ndo kwakamufanira. Hatifaniri kutsvaka zviri kuseri kune zvatakapiwa naMwari. Mwari ngatibatsire vadikana. JaJehovha katitira nyasha. Nokavo kuti zvanga zvabva nokupi zvekuzvikudza kwayo patoibvisa upamberi paMwari, zvese zvaisikwa naMwari nguva iyo aizviona zvakanaka. Nechinguva nokukurumidza nekakapindwa nomwoyo kuzvikudzawo. Satani shato yakare. Mwari ngatibatsire vadikana. Ipapo pakabva patotiza mweya kuzvininipisa kuna Mwari. Zvikatozotsvaka kuti munhu agone kuzvininipisa kuno pamberi paMwari pava nebasa. Hazvisisiri mumazvarirwo. Pamazvarirwo pava nekuzvikudza. Kwete kungozvikudza kune vakuru kwatiri pazere. Vamwe vanozvikudza pamberi paMwari chaipo. Vamwe vanozvikudza nekuvabereki vavo. Mwana wavo Kaini achisundwa munomweya wangu wabata vabereki vake, akazvikudza kunyange pamberi paMwari. Akapindura Mwari nenzira yekuti inini handigoni kupindura nayo nzira iyoyo pamwe kunyange munin'ina wangu chaiye. Mwari akatibatsira vadikana. Genesis chapter 4 verse 8. Zvino Kaini wakataurirana nomununʼuna wake Abheri vakati vari kusango. Kaini ndokumukira Abheri munin'ina wake akamuuraya. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, uri piko Abheri munin'ina wako? Iye akati, handizivi, ndiri mufudzi womunin'ina wangu Kaini. Ngatichenjererei nzira yatinofamba nayo pamberi paMwari. Potse dzimwe tsika dzakaipa dzatinofamba nadzo dzinodabukira dziende kuvana vedu. Eva anyengerwa nenyoka akada kuti angware achinzi chafanana naMwari. Mweya uyu ukapinda mudangwe rake. Dangwe rake riri kuva nechivindi chokutaura kuti ndiri mufudzi womunin'ina wangu Kaini. Mwari ngatibatsire vadikana. Mwari ngatitire nyasha. Ngatitizei njodzi yakadaro. Mwari mukuru, hatina kufanana naye. Ndiri mufudzi womunin'ina wangu Kaini, achipindura Mwari. Ndinoda kutenda kana anga akapa mhinduro iyo yachipa baba vake vasina kuponeswa, aigona kuerekana aura uko nembamo. Asi akazvitaura kuna Mwari. Abuda munzira yekuzvininipisa. Walking in the way of humility. Mwari ngatitire nyasha vadikana. Zvimwe tingafunga kuti Kaini anga ari so careless. Tinazvowo zvinogona kutibvisa pamwe kuzvininipisa namazuva edu. Ndanzwa kuti taura nezvechishuwo chokuti basa raMwari rifambe nemazuva edu. Miedzo yedu mazuva edu iripo. Sekupapi kwakavapo miedzo yana Eva nanaAdhamu nenguva yavo. Ngatigone kufamba pamusoro pemiedzo yedu. Tirambire mumugwagwa wokuzvininipisa. Haiwe. Zvine njodzi kuda kufamba notumwe tunzira nzira isiri haiwe. Kazhinji kacho kana rwendo rwacho rwakareba hausviki unorasika. Unenge uchazoti uri kudimburira futi
Asikubimburira kwako kunopesera usina kusvika. Imbozvise mufungwa dzenyu vadikana. Kana ukafunga kutora rwendo rwekusvika kukadoma. Usingadi kufamba neBlawa Road Highway nokuti yakareba futi haifambwi mahara. Kune muripo munobhadhara matoget nezvakadaro. Ukatidanya gurira. Vangani venyu vakanosvika kukadoma. Nokudenga zvakadaro. Vanhu vasingadi kufamba mumugwagwa. Shokora mari kuti the highway. Vasingadi kufamba mumugwagwa kuzvininipisa. Vachida kusvika kudenga nenzira dzikudimburira vasviki. Kunyange vakadaidzwa nemazita vanodaidzwa navo nevanovatevera. Vanganzi mabhishopi, masenior pastor, movasia, kana vasingadi kufamba nomumugwagwa uyo kuzvininipisa, havasviki. Atisombotaura zvokunana Blawa yoko, hausviki. Kunyange wanga une mota kana kuti zvimwe unzvenge muhaiwa usingadi kubhadhara patoll gate, utori kamwe karoad, unogona kuona kangoguma watadza kuti kudzoka kwari kuenda. Vari ngatibatsire vadikani. Amen. Walking in the highway of humility. Get to say pana Genesis 18. Munyika yanga yaipa kudaro yakandwa mhodzi yekusateerera Mwari ichibva kuna mbuya Eva ikasvika kudangwe ravo Kaini. Akasvika pakutaurira Mwari nemutauro unorema chaizvo. Imomo munoramba muchiwani pavanhu vanoda kufamba muhighway. Newewo nemukana wekujoina vanoda kufamba muhighway. Mwari wedu vaziri mutsauro wavanhu. Genesis 18 verse 8. Yatibvei paverse 7. Vafudzi vezvipfuwo zvaAbhurahama navafudzi vezvipfuwo zvaRoti vakaita navo. VaKanani navaPerezi vakanga vagere panyika iyi. 8. Ipapo Abrahama akati kuna Roti, naro ngadzirege kuvapo pakati pangu newe napakati pavafudzi vangu navafudzi vako nokuti tiri hama. Kunyika yose haizi pamberi pako here? Paradzana hako neni. Kana iwe ukaenda kuruboshwe, ini ndichaenda kurudyi. Kana iwe ukaenda kurudyi, ini ndichaenda kuruboshwe. Roti akasimudzira meso ake akaona bani rose reJoridhani kuti rakanga rine mvura pose. Jehovha achigere kuparadza Sodoma neGomora, rakanga rakaita somunda weGomora, somunda waJehovha, senyika yeGipita kana munhu achienda zwara. Roti akazvitsaurira bani rose reJoridhani. Roti akaenda kurutivi rwamabvazuva vakaparadzana havo. Patova nomusiyano mukuru pana Kaini nepana Abrahama. Shumiro yakatorwa naAbrahama akaitora nokusarudza. Haana kutora shumiro yanga ichibva pamaberekerwo. Ndinotenda mari dzidziso yevhangeri. Pavhangeri hapana dzidziso yekuti vana vanoberekwa nevabereki vari pano vanobhabhatidzwa mumvura voitwa vacheni. Pane dzidziso inoti mwana akaberekwa nevabereki vari pano vakachata vachitarichira muvhangeri rino iri. Kana achida kufamba mumugwagwa unogona kumusita kudenga zvinotsvaka sarudzo. Yakaitwa naAbhurahama achibudisa munyika, achibudiswa munyika yekwayo. Akabva atanga kufamba mumugwagwa wokuzvininipisa. Naro ngadzirege kuvapo pakati pavafudzi vangu navako nokuti tiri hama. Napakati pavadikani ngapange pakadaro vadikani. Naro ngadzirege kuvapo pakati pangu nakwayamata nokuti tiri hama. Kadzirege kuva pakati pomuparidzi nomufundisi nokuti tiri hama. Titori munzira imwe chete, tiri mumugwagwa umwe chete wokuenda kudenga. Mwari ngatibatsire. Kunotaurwa rumwe rungano runoita kunge rwevana runogona kutibatsirawo nesu vanhu vakuru. Kwanzi kune imwe nzvimbo kwanga kune rwizi rwanga rwuripo rwakati kurei. Parwizi rworwo panga pane bridge. Kurutivi urwo kune vanhu vaigara, kurutivi urwo kune vanhu vaigarawo. Ndokubva kwabva imwe mbudzi uko, imwe kabva unecho rutivi rwekunouko. Panga pane kazambuko, zambuko ebridge. Kabridge katetetete, kadiki diki. Kekuti mbudzi dzasingagoni kupesana kuti muende nokwe mwene uko. Dzafamba, dzikasvika dzikasangana pakati.
Yeuko ikati wewe dzokera kuti gone kupfura. Yoku ikati ndikadzokera. Ndindatanga kufamba. Yoku ikati ndindatanga. Hapana ma witnesses aripa. Zvikatonetsa zvachose. Petsure dzikabvadza tanga kurwa. Nekuti zambuko iri idete. Nenguva isiku dzakadonera mumvura dzese dzikafa. Pashaipa mbudzi inomweya kuzvininipisa. Mweya uyu ngaurege kuwanikwa pakati pavazvana. Mugwagwa watirikufamba kuzvininipisa. One of the things racha inhete. It's a highway but haina kufaranuka futi. Mwari katibatsira. Nerimwe zuva imwe mbudzi ikabva uku imwe futi ikabva uku. Pose kuda dzanga dzadzidza iri kune zvakamboitika kumashure. Zvakanaka kuti kuti isusu tinobata tichidzidza zviri kuitika kuna Naevo. Tibati zviri kuitika kuna Nakae. Tibati zviri kuitika kuna Naroti. Kunyange tisina kudzika nezvaroti munozviziva. Dzimwe mbudzi dzikanosanganawo futi pakati papo pebridge. Imwe ikati dzokera kumashure. Ikati ina ndingadzokera kumashure sei uchidaro. Zvikanzi nokuti ini ndine simba kupfuura rako. Zvikanzi kana. Handizvo. Dzikada kupinda pakurwa. Imwe yacho ikazoti no kana tikarwa tichangopedzera taura mumvura muno tikafa tese. Ndokubva yazvininipisa ikavata pazambuko iro pabridge. Nokuti akavata pamusoro pebridge iye akatanga kupfuura ena kuzopfuura ichitsika zvokurwadzisa. Mweya wekuzvininipisa unokunda kunyange nevadzivisi vako. Kwari ngatibatsire. Iye anokufamba zvinyoronyoro kana zvaibvira yakatongojamba kuti satsika iyi. Kukava nevadikani vane rudzi rwomweya yakadaro. Sangano runo vanorugare. Zvakare Mwari anorwedze achiropafadza. Pamusoro pezvo pokuwedzerwa kwaro nokuropafadzwa rinenge riri one sure highway to heaven. Isangano chanosvika pamhiri pamwari nemwari mazuva. It was well done, that good and faithful servant. Amen. Wemuranda akatendeka. Ari katibatsira vadikani. Tiri kufamba mumugwagwa. Mugwagwa wacho uri very narrow. Hauna kupamama. Ndiye mwana katibatsira vadikani. Ngatiende pana numeri 12, verse 3. Numeri 12, verse 3. Kuwanda kwa mapepa. 142 Old Testament. Katikurumidze kuvhara mabhaibheri edu. Zvino munhu uyu Mozisi wakanga ari munhu munyoro kwazvo kupfuura vanhu vose vaiva panyika. Generation yakakumbama asi vari kupikisana negeneration vari kuwanikwa. Imo munhu munyika tiri kurarama mune rudzi rwakumbama rukadai runofunga kuti kunamata mari kuita mari zhinji. Vamwe vapindwe nomwe wekuzvikudza kusvikira vatumidza masangano vanotungamirira nemazita avo. Ndive ndikasangana kwanga ratudzi Mutasa Ministries. Uri mweya kuzvikudza. Zita ramari risazikanwa. Shuwe munofunga kuti kana yanzi Mutasa Ministries. Zita rinenge richidaidzwa apa. Nomukurumbira njerangu rwandira mwari. Njerangu rokuti chechi yangu. Pachimiro chakadaro saizvozvo. Vanoswedera kuna Mwari nomweya vashayikwe. Vanopikisana norudzi rwokuzvikudza rwakadaro vachiwanikwa vari vanyoro vashayikwe. Uyu Mozisi munhu uyo Mozisi wakanga ari munhu munyoro kwazvo kupfuura vanhu vose vaiva panyika. Yamarikatibatsira. Kana Mozisi ava munyoro kupfuura vanhu vose vaiva panyika zvimwe hakuchave nomunyoro anofanana naye. Wadiwa baba rira kuti number 2 pana Moses. Chinonakira nange mutange yedu yomweya. Haisiro kuti kana uya kapinda ndichapinda. Tinogona kuti number 2 tese tikawanda zvatakaita izvi. Kana tikatadza kuti kuti kuda kwa Mwari number 2 yacho ishaikwe. Ndamari katibatsira vadikana. Amen. Ipapo ana Moses vachiswedera kuna Mwari. Vachionekwa vari munyoro zvekukunda vamwe vese. Still vamwe vari vakatakurwa nomwe wekuzvikudza. Exodus 5 verse 2. Katimanye nemagwaro. Exodus 5. Vatitange pa
this one. Kwanda kwa paper 57. This one. Shure paizvozvo Mozisi naAroni vakaenda vakati kuna Farao. Zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri. Tendera vanhu vangu kuenda kuti vanditire mutambo murenje. Ndiye Mozisi uya ane moyo munyoro kupfuura vanhu vose vari panyika. Ari kutuma kuna Farao. Yatichiona rudzi rwemoyo waFarao. Verse 2. Farao akati, Jehovha ndiye aniko kuti nditeerere nzwi rake. Kuti nditendere vaIsraeri kuenda. Handimuzivi iye Jehovha. Neina ndingatenderi vaIsraeri kuenda. Mwari ngatibatsire. Amen. Tikasava nehanya neupenyu hwedu hwechokumweya, vana Farao vanogona kuwanikwa mukati mesangano redu. Panana Mozisi vana Farao havashayikwi. Asi Farao kana ari mukereke azomboti Jehovha ndianiko. Asi maitiro ake anoramba ari maitiro munhu asingagoni kuva pasi pomumwe munhu. Humility is the key to Christian victory. Kuzvinini pisa nechimwe chezvakakosha chinogona kubatsira muKristu parwendo rwake. Mweye vaprofita inozvisa pasi pamaprofita. Zvinongoreva kuti vaya vasingazvisi pasi pamaprofita vapedzisira vasisiri vaprofita. Mudikani asingazvisi pasi pamavadikani. In no time at all, anopedzisira kuti asisiri mudikani naiyewo. Panengatibatsira. Kunyange nokudenga hurongwa hwacho huriko. Kunotsvakwa kudenga kune kuzvininipisa kunoshamisa. To maintain order. Pega pega pasina kuninipisa pane nyonganiso. Munonga kuti mumba mekuturi baba kwati kumwana ndikumbira ndipo mvura. Kunzi ndiwaya niko. Ima muna mapumbiri simuka mutore omeke. Munoona uri musheche une chimwe chakanaka nini? Musheche chimwe chakanaka. Kama vamo kumwe kuti kunzima kuti ndava nenzara kana mbonditira chakadai. Ima muna mavoko iri mapoto ayo. Ikai. Ungati mushau. Patiri mumarume zvimwe mai vati ha baba damambotitemerawo huni kunzi iro demo ndiyo mutima onewo tika picture usiri musha ndii nekuti ndikwabuda pazano ramwari kuzvinipisa kunotsvakika pese pese pangori nevanhu more than one. Amen. Amen. Muchiri vamiri mukadzi nomurume pakashekwa mwe kuzvinipisa. Pamunotozva vane vana zvatova wese. Mara afariri madzimai anozvinipisa kuma manager kudarika kuvarume vavo. Ine vakadzi zvisei pasi pavarume venyu chaivo. Zvakare mara afariri varume oda kuzvita kunge ndivana mari pamusoro pevakadzi vavo. Zvine chiropafadzo. Mweya vaprofita inozviisa pasi pevaprofita. Isaiah 57. Kufamba mumugwagwa kuzvininipisa. Verse 15. Nokuti zvanzi nowakakwirira uri kumusoro unogara mukusingaperi une zita rinonzi Dzvene. Amen. Ipapa hazvitsvaki ndikupedzana nguro kuti ndiyai. Tese tikugutsikana kuti uyu ndiMwari chaiye. Ari kuti iko ndinogara pakakwirira panzvimbo tsvene. Ndinogara pakakwirira napanzvimbo tsvene. Mbuye nouno mweya wakapwanyika unozvininipisa kuti ndiponese zvemweya unozvininipisa ndiponese zvemoyo wakapwanyika. Mwari ngatibatsire. Amen. Mwari ari kumusoro kudenga waanogara naye ikoko anonzi une mweya wakapwanyika anozvininipisa. Chikonzero chiri chokutira kuti kuponeswe vanhu ndiJesu. Amen. Tinotenda Mwari nezvidzidzo zvatinowana pano pavhangeri. Amen. Zvidzidzo zvafamba ndinotenda masvondo maviri ekutangano aya. Zvatiratidza kuti Jesu akagara ariko. Shoko raMwari rikuramba richidzokorora futi kuti pumburira ugopa hwaJesu. Amen. Amen. Yes. Amen.
ndinogara pakakwirira napanzvimbo tsvene uye nono mweya wakapwa nyika unozvininipisa kuti ndiponese zvemweya unozvininipisa ndiponese zvemwoyo wowakapwa nyika amen munhu asingazvininipisi haana nzvimbo kudenga munhu kana asina kuzvininipisa haagoni kuwana chinhu kuna mwari kunotunza unouya kuna mwari unofanira kutenda kuti iye uriko uye kuti unopa mumwe nomumwe anomutsvaga mubayiro wake kuti munhu agone kutenda kuti mwari ariko uye anopambairo hunge abvuma kuti mwari naiye vakasiyana kwete kana nemweya unenge sewafaro uyu wekuti jehovha ndiye ari kuti ndimutende handimuzivini munakadaro unga mune chinhu kuna mwari kunyange norufu rwomutadzi norufu rwakarurama rwakasiyana rufu rwaunozvininipisa norufu rwausingazvininipisi rwakasiyana mwari akatendera mozisi kuti ayambuke pagungwa dzvuku mvura yakamira rino kurutivi ruku nomwe rurativi uyu kuchicherekedzwa unyoro hwanganaka zvakaradikani ngationcherekedze chinhu ichi kuzvininipisa hakurevi kuva munhu asina self worth kana kuva munhu asina confidence zvakasiyana kana mozisi anga asina confidence asina self worth asaizogona zvekutungamirira vana vaisraeri asina microphone vakawanda nemiliyoni hazvino kudaro hatitauri kuzvininipisa kwemusikana ndozvininipisa chibhabhatiro nezvikomana munyika unozvininipisa spiritually pamberi pamwari being a person who carries enough confidence kuti sazvamurwa pasi nechivi munhu anogona kumirira zvaanotenda mwari akatibatsira mwari ngatitore nyasha rakadaro 2 Makoronike 7:14 kuwanda kumapepa 414:14 kana kuti ngatitange pavhesi 13 kana ndichinge ndadzivira kudenga kuti mvura irege kunaya kana zvimwe ndichinge ndarayira mhashu kuti dzipedze nyika kana zvimwe ndichinge ndatuma denda pakati pavanhu vangu zvawanda zvinhu zvinorwadza ndii vanoita sei vanoda kuti mwari apindire 14 kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vadikani vanhu vanotomedza vakatumidzwa nezita ramwari hakusi kutaurwa vanhu vari kumashavi no hakusi kutaurwa masatanisi kuri kutotaurwa vanhu vakatombopinda munyasha dzamwari zvinotsvika kuti vaite chimwe chinhu kana vachida kuti mwari apindire verse 14 kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa vakanyengetera nokutsvaka chiso changu nokurega nzira dzavo dzakaipa ipapo ndichanzwa kudenga ndichavakanganura zvivi zvavo nokupodza nyika yavo munhu anoedza kunyengetera kana kutsvaka chiso chajehovha zvimwedza kusiya nzira dzake dzakaipa achiri mumweya wokuzvikudza ari kutambisa nguva yake first things first minamato inonzwika namwari ndiinocherekedza chokutanga choiswa pokutanga vanofanira kutanga nokuzvininipisa kuzvininipisa ndiko kunopinza munhu mumweya munamato vekare dzimwe nguva vaita chiratidzo chinoonekwa kuratidza kuzvininipisa kwavo venguva yajona vaida kuparadzwa papanhu yerudzi rweninivhi vasati vatanga kuchema vakatoita chisungo chekubvarura kunyange nezvavaipfeka vakapfeka masaga isusu shoko rei ramwari rozotiti imimi bvarurai mwoyo yenyu musabvarura nzu dzenyu ndochokutanga first things first kufamba mumugwagwa wokuzvininipisa mwari haaregeri munyengetero wakadaro uchingoenda mwari haaregeri munyengetero wakadaro uchingoenda zvimwe zviitike kuti pamwe munhu amheni kuzvaangamboitwa kuna satani chiedza kumuvhiringidza nekuti satani anozvida chaizvo zvokukanganisa vanhu panzira yavo asi akagona kungosvikirirwa chete nomwe kuzvininipisa mwari asii vakadaro
Mwero kushikuza unu kuna kusamunu mnemu njozi isati ambu honi kwa panyika. Marigati batsiri watikana. Marigati tiri nyashi. Andi pana Daniel chapter 4. Profeta Daniel chapter 4. Profeta Daniel chapter 4. Chavere nga zimandi mashuma ipapo katitari sepa verse 25 changachai tika apa mambo nebu kati nezirara ane wope zanga arota akachaka wanga waka mbara wachenjeri wa munyika ya mumbabi rondo wakataza kuziduzi paka zowea Daniel anga ane mweyoka na kapashu chokurama nunduti yeti an excellent spirit aka guna kuduzira wope jimujashu akatawa chiduzira wope zozonde ish Papa, verse 25. Muchazimba pakati pavanhu, kugaro bwenyu muchava pakati pemhuka dzesango. Muchadyiswa uswa senzombe. Muchanyoroveswa nedova rokudenga, uye nguva nomwe dzichapera muripo kusvikira maziva, kuti kumusorosoro unobata ushe pakati pavanhu, unopa waanoda. Amen. Kuri kuyambirwa munhu ane mweyo kuzvikudza. Pakayambirwa akanonoka kuita chii? Shoko ramwari kana richifamba, shoko ramwari parinonza yambirwa. Itai chimwe chii. Amen. Ngandite uchimwe chii. Amen. Mwani katiba atiri walikana. Amen. Mwani katitire nyashi. Mwani katitire nyashi. Amen. Kuna nebuketi neza ajina kudaro. Ana kutora hanya na shokora mwana. Andi pa verse 29. Mwezine gumine miviri yakati ya pera. Wakanga chifamba paimba yokushevuka pa Babylon. 30. Mambo akataura akati. Ko iri harizi Babylon guta guru randakavaka ini nesimba rangu guru. Ndikurise kumambo bwangu uye bugaro kamadzi mambo here. Kana nemiwo mukatarisa mutauro uyu. Pane chamunoona here chinoti kuchikamana. Pane chatinoona here chinoti kuzvininipisa. Zvini zvasiri kuitika mushure mokunga changu uzwa ipapo ipapo. Pakapera mwedzi negumi nemiviri, gore rese. Shoko ratinonzwa richibuda patafura inoizwa nezuva. Ngarireke kupinda nokuchibuda nouku. Chengeta mwoyo wako kupfuura zvose zvinofanira kurindwa. Nokuti mukati mangu mune zvitubu zvokupenda. Shoko renyu ndakaripika mukati mangu kuti tirege kukutadzira. Iro shoko rokuzvinipisa rinenge mukati mako. Zviti nerimwe zuva probably after 5 months pamuka kusanzwana nepakati pako zvimwe nomabhosa kukubasa. Zviziva kuti mukamirisana sembudzi dziya. Uyu posa gara kana sika kudhara kana kana megera. Iwo ndotarasikirwa nedenga. Nekuti uri mwaiwe. Upezera pina kuti nzira kuti une minzwa. Zvekuedza kuda kusvika kublaya wani zvifamba nekamudzira kakazara mibhangari. Hazviitike. Mare anu nyangazwa nemutauro nekuzvikudza mukati mawo. Many times atendere mashoko akadaro kuti apere munhu anderembere kuzvikudza. Shoko iri rakanga richiri mumuromo wamambo inzwi rikabva kudenga richiti, iwe mambo Nebukadhinezari, shoko rinotaurwa kwauri rokuti ushaye bwabva kwauri, uchadzingwa pakati pevanhu, bugaro bwako buchava pakati pemhuka dzesango, uchadyiswa uswa senzombe, nguva nomwe dzichapera uripo. Kusvikira watenda kuti kumusorosoro unobata ushe pakati pavanhu unokupa waanoda. Mwari katibatsira. Walking in the highway of humility. Kufamba mumugwagwa kuzvininipisa. Mambo ayambirwa kunzi auye kumugwagwa kuzvininipisa akaramba kufamba mauri akabudiswa mupalace. Mazwi kwa mapudding nguva idzodzo. Mazwi kwa ma 4 5 course meals nguva idzodzo kana anga ariko. Akapinda kuno joinana nemumbe muswa. Kurangwa kunoitwa namwari pavanhu vasingazvininipisa. Amen. Yes. Kuiko kukuzwa kwakambokoshe iko. Nokuti kunyange ukakuzwa zvakaita sei, it's just for a moment. Yes. Yes. Yes.
sight of God 100 years is just a moment. Nekuti kui kombe neri finger pay. It's being measured against eternity. Uka huira kuta zidi kuti vuvu pa usabu kunofara kutopinda muguva unawo. Urikuti arikuda kuti kusvika ndapinda muguva. Ko kana wanga uchagara uchaperera muguva wadirei kuti kuda kuponesa zvimwe zvinhu. Because uchapera. Yes. As long as ndichirarama ndini manager, zvitikwe nemwe manager. Urikuti ndichirarama kuziva kuti mwedzi wazoraramika. Murikatibatsira. Amen. Zvinhu zvezvimwe zvizhinji zvakataurwa naJesu patatangira kuya kuna Mateo 24 zvezvimwe zvimatambudziko mazhinji aizovapo zvinokonzerwa nomwe kuzvikudza. Pakazotaurwa kuti muchanzwa zvehondo neguru rehondo. Hondo dzese dzinokonzerwa nomwe kuzvikudza. Imbudzi dziri kusangana parumana nzombe pashaikwe nozvininipisa. Kunyange tichiri vadiki tichifudza mombe taitwa futi izvozvo. Vanhu vakuru vanenge vashaya zvekuvavaraidza zvekuvafadza kuti vaseke kutinga kuunganidza ivhu zvounganidza zvitutu zviviri iri ndorozai muri amai vako iwewo iri ndoro ramai vako chii chiri kutsvakwa vanozviziva kuti mumunhu in any carnal man mweya wekuzvikudza wakazara kuti ndii kana asina kushandwa neshoko ramwari anenge ari mumwe wekuzvikudza kunyange mukaona chifamba akaririka musoro wekuzvikudza urimo chiratidzo chinoratidza kuti munhu aponeswa asisiri munyama kubviswa kwemwe wekuzvikudza self ndikamboa nechidzidzo cheself denial neimwe nzira chachoka kuburitsa vanhu kumweya wekuzvikudza vachipinzwa munzira kuzvininipisa kazongonzi munhu ngaakave panongokava kudai sonzi vakava zidziso zvamuramai vangu unosvika ukava murerakunzi ndozaramai mai vako apa vakumani vati kuti kure vanoziva kuti mai vangu ndavasiya kumba uko zamura vanaro harisiri ivhu iri taifiwa taifiwa vakava zamuramai vangu zvinozikanwa kunzi mumunhu chirimo chokuzvikudza ende vanhu nokuda kuimwa chokuzvikudza ivapo satani havatenderi kuti vakurumidze kudzidza vanhu kune vabereki vavo vachirangwa namwari nokuda kwokuzvikudza vanotevera mumunzira idzoro havana kubhirivhi kuti kaini zvokuti mai vake vakatuka kunzi vacharwadzawo nemunhu aizviziva asi hazvina kumuita kuti agone kupamutauro kwavo pamberi pavo ivavo vane nebhukadhinezari vari kuzvikudza vachirangwa namwari vana vavo havana kupinda munzira dzakanaka vakamutsonera kubhinya kwake akadzimba pakati vanakomana vavanhu mwoyo wake ukaitwa sowemhuka akandogara nembizi akadyiswa kuswa senzongo muviri wake ukanyoroveswa nedoro zvese zvaari kuudzwa izvi zvinoda kutenda angachizvikudza vetinotinozoti asi imi Bherishazari mwanakomana wake hamuna kuzvininipisa nemwoyo wenyu kunyange makaini muchizviziva zvose munozivaherakikani kuti isusu vari pano pamhuri yemazuva ranhasi
Tamamuziva kuranga kwakaitwa nezvikudza kudarika bhirishavha. Nekuwanda kwemazuva kuwanda nekureba kwenguva kurangwa kwanezvikudza kuri kuwanda. Bhirishavha vari kuziva. Akaona chisoni vari pamafarasi chisi vari bhizi vachinakirwa ipapo kaona ruoko ruchinyora kudaiso akatanga kutetera mama. Unonyorerwa nelanguage yausinganzwisisi wokuzoona zvichiitika. Kudatenda mwari nadhani rakadudzira asi dudziro yacho haina kuchinja. It's fact. Unogona kubatwa nemumwe kuzvikudza ufambe nenzira yekuti kunyange zvikura mari parinozouya your fate is sealed. Ramangwana rakuraswa chidhindo kunzi nditi kuri nechibatsiri vadikani. Zvine njodzi kufamba munhu uri mumweyo kuzvikudza. Dema ratibatsira. Let's walk in the highway of humility. Amen. Marikati tire nyasha vadikani. Marikati batsira. Atende pano vaFiripi. Munyika yakaipa kudai mune kuzvikudza mukano kuzvinonipisa uripo. VaFiripi 2. Let's get at this one. Kona kwa pipa 181 kati kunze kufura mabibhuredi. Zvino kana kuvaraidzwa kuripo kuna Kristu, kana kunyaradza kworudo, kana kuyanana kwomweya, kana mwe munyoro nokunzira tsitsi. 2. Zadzisai mufaro wangu, mumwe nokufunga kumwe, muchiva norudo rumwe, nomweya mumwe nendangariro imwe. Ndipaura kusirayira sangano kwaFiripi. Ndofunga dai Pauro aigona kurara kuti sangano kwamuri imwe zuva ranhasi kana ngari. 3. Musingaiti chinhu nenhavo kana nokuzvikudza, asi munhu nomunhu ngaati nomwoyo unozvininipisa vanhu vanomupfuura iye pakunaka. Hangudaro nomuromo wake bedzi ngaadaro nomunhu unozvininipisa kuti vanhu vanomupfuura iye pakunaka. Kutaya zvira better than me zvemuromo zvelipsevi kamusitosvotwa ngazvibude pano. Nomwoyo unozvininipisa unonofunga pakunaka. Pane zuva nokugara kwakadiniko kana taifamba tichive tichidaro? Nokuwanduwee takaona kunaisangano rese dzvine ramari mwana machipo tiuya nozofunga pakunaka. Matipidzi ndorugari wazofanana namafuta aenda pandebvu dzaro. Zviti nevachengetedze mukwa vadhiko nokuwanda kwavo vese machitiuya nani kuzora pakunaka. Asingadaro mumuromo asi mumuromo. Zvipfuvaimbeso gospel team vachiuya nokutipfuura pakunaka. Kana zvanga zvakadaro hakuna aizozi vachinoti Satan unoshandisa zvinhu zvinowanikwa paenvironment yako iyoyo nokukonesa denga. Hashandisi doro kutadzisa kuti gospel team kuti uzere. One of them achizvidya munhu. Kumaparidzi kukashaikwa mune kuzvininipisa mumwedzi zvichiti haikana musoro wakadai so kana rukapera vasina kuisa ini vanhu vanoponeswa sei? Nekuti hasiri kubvuma kuti vanhu vanomupfuura iye pakunaka. Zvimwe chitoro ndakasanga nemuparidzi vabuda panzara vafamba zvokuti tinotenda ishe neshoko asi pamwewo zvisiri kudaro. Ndokusaka Pauro achida kupfuura pashumiro yemuromo achisvika kune imwe mwoyo. Mwari katibatsira. What peace will be there if all of us spoke in humility? Pange vano rugare rwakadini? Mwari katibatsira. Mumwe nomunhu ngaarege kutarira zvake asingatarire zvavamwevo. Mwoyo kungoti ndini ndini ndini.
I'm not sure that I have a good sequel. Then I'm the Republic, I got a rating. Tarison, I got you out just so she go through the moon. Where was she in Pisa? How more need we who never pass the church? I'm not going to be able to do it. Anyone? Where would you need a piece? Amen. Verse 5. Divine, no more will work under the Christ Jesus. Yakunanga Kanga Kafana and Amar. I have no twins and Amar in the chin which will find out about his school. 7. As work as you do, I akazvita muranda. Akafanana navanhu akataonekwa nemufananidzo womunhu akazvininipisa akateerera kusvikira parufu irwo rufu rwomuchinjikwa. Rufu rwomuchinjikwa vadikani rwanga rusingangotsvaki kungoti munhu afe chete rwaitsvaka kuuraya kuri pamusoro kwokuninipisa. Kwakune nzira dzakawanda dzakona kuurawa nadzo vanhu. Akashandisirwa rufu rwomuchinjikwa kuti aninipiswe. Nanasu no kuna kumura and zire panin pisa. Mono hing ewa. Ku hang a muna kusum go check out muna afi kumin pisa. Not muna kuna ku fast na ku hang ewa. Don't for a happy and not a rope. I just soon don't want to be any pisa. As work as you do, I a kajitamura and a kafana and a van. A kata one nipan mufanan is o moon, a kajmini pisa katera o moon. Akateerera kusvikira parufu irwo rufu rwomuchinjikwa. Saka Mwari wakamukudza zvikuru akamupa zita rinopfuura mazita ose kuti muzita raJesu mabvi ose afugame ava vari kudenga navari panyika navari pasi penyika. Amen. Amen. Kana tichida kuzokudzwa naMwari ngatizvininipisei kuchiri nhasi. Kukuzwa kwatichaitwa nakuna Mwari katika zvinipisa kuchiri nhasi kuku. Abrahama pashumira aratidza kuzvininipisa pamberi pomwana wake mwanomunin'ina wake Roti. Mwari akamukudza akamuratidza guta ranga rakavakwa kwete kuvakwa chete kunyange nokudhizainwa rakadhizainwa naMwari. Mwari ngatibatsire. A great favor was done to Abraham nokuda kwekuzvininipisa. Vanhu vari kubuda mumugwagwa kuzvininipisa nokuti vanorasikirwa nokuonekwa vakananga nokuti nyasha dzinoshayikwa pavari zvinotsvaka nyasha dzamwari dzinounzwa nokuzvininipisa kuti munhu arambire mumugwagwa asienda kuti nzira tiri kurutivi. Mwari ngatibatsire vadikani. Jakobho 4. Jakobho 4 zvinotsvaka nyasha verse 6 kuenda kumati pa 222 asi unopa nyasha dzakapfuura. Skarubaro runoti Mwari runodzivisa vanozvikudza asi unopa nyasha vanozvininipisa. Ndiani anoda nyasha pamberi paMwari? Nyasha dzinodiwa zvisingamboiti. Vanhu vari kutumidza vana vavo mazita kunzi nyasha. Asi kana munhu asina kupindwa nomukuzvininipisa nyasha dziwanikwa. Pasina nyasha dzaJehovha pane chituko. Mwari unodzivisa vanozvikudza asi unopa nyasha vanozvininipisa. Vanhu vanodziviswa vanhu vanenge vachitori pakurwisa. Haudzivisi munhu asingakurwisi. Mwene wemba anoedza kudzivisa mbavha dzinoda kuba pamba pake. Huku unoedza kudzivisa gondo rinenge richida kutora chikwana chavatwaro. Vanozvikudza vari pabishi vari paboxing
Kwete ni wana nempire boxing atino ziva nasa, wana boxing na mara. Mara nuzivisa wakadaka. Achipanyasha wano jinini pisa. S7. Na isho jomu jise pasi pa mari. Zivisai diaburo sako kutizai. Andipa S10. Muzi nini pesa pamberi pashe ago kukuzai. Mwana katiba siri walikana. Mwana titira nyashi. Namara titira nyashi. Andipa nama pana jirevo 16. Jirevo 16. Mwana katiba siri. Verse 16. Kuwana kumapepa 612. Kuwana uchenjeri. Tuwerewa verse 16. Kuwana uchenjeri kuno kunda sei. Kuwana ndarama. Kuna mari uchenjeri. Aisiri wisdom kukuna wakathina ndegi. Nomucharwe babi uchenjeri kubaba na shakaipa. Amen. Wano wakathina ndegi. Kana wari ujwisha wakuna mari waka pusa. Munu anembe mwechete chua mandi kupeke. Asinga chichema, aga chenjera. Amen. Uchenjeri bwana uwa, aga kosha mbarika gori jenjera. Amen. Verse 16. Kuwana uchenjeri kuno kunda sei kuwana ndarama. Jiri nani kutsaura kuwana njere pa kuwana sirive. Mubagwa, wakapfumba wabakarurama. Ndiko kufapane shakaipa. Ndiko uchenjeri uwa. Uchenjeri ranzira yake uno chengeta mwea wake. Chengeta mwea kufura, jose zunfura kurindu. Verse 18. Kuzhukuza kuno tangira kuparazwa. Uye mweya wamanya uno tangira kuwa. Zviri nani kuva nomweya uno zvininipisa pakati pavarombo. Pakugovana zvakapambwa navano zvikudza. Ndikatibatsire. Amen. Zviri nani kuva paboka rinoshoreka. Uri munhu uno zvininipisa. Ndani pateki pazvino zvinoshamisira uri pakati pavanhu uno zvikudza. Vanhu vanofarira kuva pakati pekampani inoremekedzeka. Respectable company. Ndokusaka muchiona vanhu vazhinji vakanga vane hama dzavo dzine mazita nemukurumbira, zvimwe kune zvematongerwo enyika kana zvemabhizinesi. Usina kumubvunza. Aona kukurumidza kuudza kuti hei ndine muzukura ningi, uya minista ndisekuru vangu. Havazivu kuti maminista wari kumanyira kwaro macho vati uri muzvitema. Saka vari kuda kuva mukati mevano zvikudza vachigovana zvakapambwa vanenge vachiupambawo ipapo. Asingadi kungofana navo neavo vanozvininipisa. Zviri nani kuva nomweya unozvininipisa pakati pavarombo. Amen. Walking in the highway of humility. Mwari ngatibatsire vadikani. Ngatitarise imwe mienzaniso yevamwe vakafamba vachizvininipisa. Vamwe vokuzvininipisa kuchishaipa. Zvakare mweya wacho kuzvikudza hauremekedzi. Ngatifunge napapo. Mweya wokuzvikudza hauremekedzi. Unogona kunyangira kunyange nemukristu kana akange avarayiwa. Ndipo pana Mateo 18. Matthew 18, verse 1. Nenguva iyo vadzidzi kana kumapepa 23. Nenguva iyo vadzidzi vakavaya kuna Jesu vakati, ndianiko mukuru pavuchebwo kudenga? Vadzidzi avo vovaya vari 12 vovaya vachifamba vakodzidza zvakawandisa. Mweya wacho umwe wehumunhu munhu haona kuda kunyatsovasiya. Kavashanyira. Ndianiko mukuru pamuchebwo kudenga? 2. Akadanira kwaari mwana muduku akamuisa pakati pavo akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana musingashanduki mukava sevana vaduku hamungatongopindi muchebwo kudenga. Naizvozvo ani nani unozvininipisa somwana uyu muduku ndiye mukuru muchebwo kudenga. Ani nani unogamuchira mwana muduku mumwe wakadai nezita rangu unondigamuchira ini? Vanengatibatsira vadikani. Tiri kuratidzwa njodzi. Tiri kuratidzwa manomano anogona kusvika nawo mweya wokuzvikudza. Sekusaremekedza kwausina kuita Eva mbuya vevanhu vese,
ukasare mekeza kaeni dangwe revanhu vokutanga ukasare mekeza wana nafukadinezari kunyange vayambiro ukasare mekeza berishaza kunyange aiziva zvanga zvakaitirwa nefukadinezari hakune mekeza wofuti unoda nekwesta ranodaizwa na But the kind of no gone up and get Tirimus Miro Jedu, Jacassiana Sia. But what Miss Miro no Siri Risa, no Tanakunokoji, Nini Pisa. As the Mari, Kuna and Gokambos, you could have a ship and it's much Miro. Can I show my barnuta, Oka Pin, but no more Kushi, Nini Pisa, Marano Kunswa. Mara had to say, I know that I could batter and work was Aita, he wishes you dead. I don't know what today waffle. Mukanisina nisina panika mwekano. Aka kuona uchienda kwa anu zao tukune shumba. Kuna nga vana kwa kwa mbili. Nesha mwa na shupanga ni kukumana na kudama. Mwaraka nga tema chirebo kuna to tema cha shukutuguda kwe chichi. Ukufa. Ukatende muka ni chievo. Chekushu nini pisa kwa kakwana. Jino kuna kuchinja. Amen. Yes. Amen. Kwa ndepa nama zimambo kutanga 21. 1 Kings 21. 1 Kings 21 Timbovona vamwe vakasvika pavakasvitswa avo nomwe yokuzvikudza vakazosvitswa futi pavakasvitswa nomwe yokuzvininipisa shondo yatiri kubva mairi iyoyi pana patikava neshumiro yaitaura nezvekusagutsikana kusagutsikana kunokonzera zvakawanda tikabva tapiwa rungano rwaahabhi na Naboti. Ahabi akachiva munda wa Naboti. Achiva munda wa Naboti zvikamuchesa mufaro. Munoona njodzi yekuzvikudza. Kuzvikudza hakupedzwi nokuti wawana zvinhu. If anything wana zvinhu kunomutsa chimwe chinodanda wana more. Ahabi ari kugara mupalasa nemunda waaklimata wakanaka kudarika wa Naboti. Wanabhati anomunda futi. Ndokudzawo mudiwa wake. Ndokuda vaidanana chaizvo. Ndi wasingadi kuti murume wake mambo anga achidherera dherera ne varanda. Kadzimisa zvinetsa ndogadzirisa izvi. Musapimba nemadzimano kana kurasa pamberi pamwari chano kugadzirisira izvi. Hazvina chiropafazo tukangochitaura zvimwe minoti muti munati wakutaunatwo. Uone mukadzi wakachitsukisa mazuva achitanga kuchinja. Ndinovaudza vasati vandiona. Ugutsurire musoro. Hazvina nyasha pamberi pamwari. Mwari munga varume vanobata dzimba dzavo nenzira yakanaka. Vanotsura madzimai avo kana chida kubuda mumugwagwa kuzvininipisa. Vachiti vari kugadzirisa. Unogadzirisa kusvika kupi nomuromo? Mwari ngatibatsire vakadai. Izebheri akagadzirira Ahabhi murume wake. Akasvika pakutoburaisa Naboti nokuda kwomunda. Ini ndinoda kutenda somunhu angari mambo aigona kuva neimwe nzira yaigona kuwana nayo munda waNaboti kana anga ovavarira zvisina kudeurwa kweropa. Verse 17. Zvino shoko raJehovha rakasvika kuna Eria mutishi richiti Eria muprofita simuka buruka undosangana naHabhi mambo waIsraeri unogara Samaria uchamuwana ari mumunda wemizambiringa waNaboti. Kwa aburukira kundozvitorera iwo zvimwe zvamunowana nokupamba hauwani nguve kuzvinjo. Yeah. Yes. 19. Umuudze kuti zvanzi naJehovha waburaya zvino watora here? Zvino umuudzewo kuti zvanzi naJehovha apo pakananzva imbwa ropa raNaboti ndipo padzichananzva ropa rakovo. Ahabhi akati kune Eria, wandiwana iwe mubengi wangu here? Munomuri muri kuzvikudza? Yes, ari kudherera vana Naboti varanda vakadii. But kune muprofita kauyu ari muofisi iri spiritual. Ofisi yaMwari iri pamusoro pemahofisi atinoziva enyika. Ndokusaka shukura mari toti titi zvese pasi pavakatiparidzira shoko. Kunyange vanotiparidzira nhasi tonzwe shoko rimwe zvese pasi pavo. Nokuti vachazobvunzwa pamusoro pedu. Ahai, vakashaya kuremekedza munhu akabata ofisi yakadaro. Panzi muvengi wangu. Muprofita wamwari anovenga munhu.
Iende ayenda muprofita, akamwana muprofita nomuvengawo. Ndokuita kwakaita Satan. Akada kumutsa mauri mweyo ogona nokuvenga vanhu, uchisundwa nomwe kuzvikudza. Vaunovenga kufunga kuti vanokuvengawo. Kunyange vasina kuvenga. Kune vamwe vanoita zvimwe zvinhu zvisina kuti vari kutsira vakavatadzira pamasina kutadzirwa. Zvichikonzerwa nomweyo wakaipa. Wandiwana iwe muvengi wangu here? Kutaura muprofita. Akapindura akati ndakuwana nokuti wazvitengesa kuti uite zvakaipa pamberi paJehovha. Tarira ndichauyisa zvakaipa pamusoro pako, ndichakuchaya chose ubve. Ndichaparadza vanakomana vose vaHabhi, vaduku navakuru kuvaIsraeri. Kuchairwa zvokusazozikanwa futi. Anga ari mambo ari kudzima zvokuti there should be no memory of him whatsoever panyika yose. Zvisazombozikanwa kuti kune chinhu chaimbonzi Mutasa. There was never any Osias on this face of the earth. Nokuda kwokuzvikudza. Kana uri pachimiro chakafanana naichocho, chinhu chinogona kukubatsira mweyo kuzvininipisa. Mwana anoremekedza vanozvininipisa. There's never a hopeless case. Kana nyama nomweya zviri pamwe chete. Hapana panonzi apa hakusisina vamakata kana nyama nomweya zviri pamwe chete. Mutongo ruswa pamberi paHabhi wakakura wakakwirira tiri kunzwa. But in Zwaya, verse 29, I remember verse 28, Ipapo. Zvino shoko raJehovha rikasvika kuna Eria muTishbi, muprofita wea, richiti, 29. Unoona here kuti Ahabhi unozvininipisa pamberi pangu. Zvaanozvininipisa pamberi pangu, handingauyisi zvakaipa izvo pamazuva ake. Asi pamazuva omwanakomana wake, ndichauyisa zvakaipa izvo pamusoro pemba yake. Zvaifanira kuitika pamazuva ake zvakachinja. Mwari akaita change course achiremekedza mweyo kuzvininipisa. Na Mwari akatibatsira vanikana. Mwari ngatitire nyasha. Tikuswedera kunopera kwenyaya yedu. Patinopedza shumiro yedu ngatiimbe 124 mushona pamusoro pakudenga. Ngativerenge mapisarema 34 verse 18. Mapisarema 34 verse 18. Kuwanda kumapepa 501 Mapisarema 34 verse 18. Kuwanda kumapepa 527. Jehovha uri pedyo nevane mweya yakaputsika, unoponesa vane mweya yakapwanyika. Munhu anozvikudza, munhu asingafambi mumugwagwa kuzvininipisa, haagoni kupwanya mweya wake. Ndorudzirwe mweya naFaro, Jehovha ndiani? Handimuzivii. Munhu anogona, munhu anozvininipisa, anofamba munzira kuzvininipisa anokanya moyo. Mwari mweya akadaro haishorori. Mweya akadaro Mwari anosangana nawo. Mwari akatibatsira kuti kana. Wadii waidza kunovavarira kuti number 2 kuna Moses paunyoro. Utize kurudzirwa mwoyo unenge wafamba. Mwari akatibatsira. Mwari akatitire nyasha. Nemwe nguva mufarisi akaenda kunona mate pamwe chete nomuteresi. Vari muzvimiro zvakasiyana futi. Mufarisi akachizvikudza, muteresi akachizvininipisa. Munyengetero, munyengetero by definition. Kusvitsa nhuna dzedu kuna Mwari kuti atibatsire padziri. Pozova unokutenda Mwari. Munyengetero handi kudetembera Mwari zvakaita zvega. Nokumudza zvaunofunga kuti zvakanaka zvaunoita, handi munyengetero. Advertise yourself. Ende Mwari achaka kuti zvadvertise anyway. Hana nhamo yevanhu vanoita zvakanaka. Mufarisi akatora nguva yake kuzvadvertise. Achiudza Mwari zvakanaka zvaunoita. Asinganyepi futi. Zvaitaura zvezvegumi zvaipa aipa. Zvokuzvima zvokudya kwaaita aizvinyima. Asi zvese zvaaita hazvina kubumbwa, hazvina kufukidzwa nokuzvininipisa. Zvitori muopposite. Hana kubatsirwa nechinhu. Muteresi akauya asingagoni kunyange kutarisa kudenga. Akazvirwa chipfuva chezvininipisa. Ndinzwirei ngoni ini mutadzi. Akaenda aitirwa sokukumbira kwake. Wadii wadaro uwane nyasha pamberi paMwari. Tanzwa kurugwarura tungamira shoko rescripture reading kuti tinotsvakwa naMwari chii. Mwari anotsvaka izvozvo zvomweyo kuzvininipisa. Amen. Da Mwari akatibatsira. Amen.
Ngatiende ipana 1 Peter 5. Patinobva ipapa patinoenda parugwaro kupedzisa 1 Peter 5 verse 5. 1 Peter 5. Patinobva ipapa patinopedzisa nyaya yedu. 1 Peter 5. Verse 5. Saizvozve mi vaduku muzvise pasi pavakuru. Nemi mose pfekai kuzvininipisa mumwe kune mumwe. Nokuti Mwari unodzivisa vanozvikudza. Asi unopa nyasha vanozvininipisa. Verse 6. Naizvozvo zvininipisei pasi poro nesimba rwaMwari. Kuti akukudzei nenguva yakafanira. Tachida kukudzwa naMwari nenguva yakafanira. Ngatizvisei pasi poruoko rwesimba rwaMwari. Kukudzwa kwatinoda kuitwa naMwari nenguva yakafanira. Handi kukudzwa kuti kana nhasi nga ndisupervise mangwana ndiitwe manager. Handi kukudzwa kuti kana nhasi nga ndichitsvaira mangwana ndichevo clerk. Kana nhasi nga ndiaccounted nomwe finance manager handiko. Kukudzwa kwenguva yakafanira. Ndikwe kuti munhu aidya sadza newe, sewe, neni. Uchimbodya unomufu ne. Ameno nemunyeve, zvimwe nekabheji, zvimwe nesoti washaya usavi. Nerimwe ramazuva unojoina kudenga. Ikoko kuna Mwari, kunzvimbo chene, paanogara naJesu anemwe kuzvininipisa. Vachimirira izvozvo zvokuti vabatsira vanozvininipisa, kuti ugone kunojoina vakana ndokukudzwawo. Kukudzwa kusingazoperi futi. Vanakatibatsira vatikana. Dai manakatitira zvakanaka. Manakatitira zvakanaka. At Pitts Rape and Mads Mambochi, Piri 5, 2 Kings chapter 5, verse 140. 2 Kings chapter 5. Kufamba Mugwagwa kushinini pisa. Papa Pachabano Mugwagwa. Nzira chanzi utshwene. Ichava yava vanofamba kunyange vari mapenzi vangarashiki. Iyo inenge ichawanikwa panguva yemillennial reign yokutongwa kwaushe hwakanaka ndokukudzwa manje ikoko. Ndoda kuchinzi kunyange vanenge vari mapenzi vanenge vasingarashiki. Ndoda kutenda ivavo ndo vaiva zvininipisa. Nekuti vamwe vanhu vanomboti vanhu vanozvininipisa vanonzi mapenzi. 2 Kings chapter 5. Verse 1. Zvino Namani mukuru wehondo dzamambo weSiria waiva munhu mukuru kuna tenzi wake nomunhu waikudzwa. Nokuti Jehovha wakanga akundisa vaSiria naye uye waiva munhu wesimba nokumhara. Asi wakanga nemaperembudzi ari kuninipiswa nemaperembudzi. Zvino vaSiria vakanga vandorwa vakaita mapoka mapoka. Vakadzoka nomusikana muduku vakanga vatapa panyika yeIsraeri. Iye wakanga achibatira mukadzi waNamani. Akati kuna tenzikadzi wake, dai ishe wangu aiva kumuprofita uri paSamaria. Ungadai akavaporesa maperembudzi ake. 4. Zvino mumwe akapinda akandobvunza ishe wake akati, musikana wenyika yeIsraeri watikataura chokuti nechokuti. Mambo weIsraeri akati, enda ndinoda kutuma mwadhi kuna mambo weIsraeri. Akabva akaenda nematarenda anegumi nesirivheri namashekera nezviru zvitanhatu zvendarama nenguo dzakanaka dzine gumi. 6. Akaenda nemwadhi kuna mambo waIsraeri yakanga ichiti, zvino kana mwadhi ichisvika kwamuri muzive kuti ndatuma Namani muranda wangu kwamuri kuti mumuporese maperembudzi ake. Ndokusaka shoko raMwari richizomboti zvakaoma pamupfumi kuti apinde kushe hwaMwari. Zviite sokunge zviri nyore pakamera kuti ipinde nepaburi rebumu. Mwanasikana was to the point. Haana kumbogara kuti mambo kwaIsraeri anoponesa vanhu. Akati kuna muprofita ari kuSamaria. Uyu vona mwana ari kusundwa uno kuzvikudza muhombe. Zvimaperembudzi ari kuzvari kumuninipisa che. Ari kuona kuti mukuru mukuru wehondo. Ava kunda kumbonoudza mambo semunhu ari muhombe. Anoda kutange nogorugwaro runonyorwa nevanhu vari pamusoro. Vacho vepamusoro vana mambo acho weSiria wofuti. Ava kuadresa kusiriko. Haasi kumbonyorera tsamba yacho kumuprofita. Yava kuna mambo. Vanoti to communicate at our level. Arundi communicate at your level. Tozvaona tikana tichizvikudza. Tiremdiya, titaure nemakileki ini. Ndamwari akatibatsira vadikani. Zvokunanga kusiriko nguva zhinji hapana chinobuda. Zvekuzonamata vanhu vanotumidza makereke nemazita avo. Mutasa Ministries, Mutasa kupi chinhu. Anototsvaga wodenga sekuri tsvaka kwaunoita iwe. Nuna dzinogamuchirwa pamberi paMwari dzinosviswa pachigaro chenyasha nemoyo unotsvaka.
kwete zvinoshitswa pamberi pano tungamirira makereke. Akaenda nenwadhi kuna mambo wa Israeri akanga achiti zvino kana nwadhi ichitsvika kwamuri muzive kuti ndatuma namani muranda wangu kwamuri kuti mumuporese maperembu dzake. 7. Zvino mambo wa Israeri wakatara vanwadhi vakabvarura nguvo dzake akati, asi ndini mwari kani ndinoziva kuburai nokuraramisa kani munhu uyu zvatuma shoko kwandiri kuti ndiporese munhu maperembu dzake. Asi funga muone kuti unotsvaka kurwa neni. Muona njodzi yokuisa nyaya dzako kuvanhu vasiripo. Anotsvaka kupodza anotomuzora anotsvaka hondo. Because must be careful what you deal with my general. Vanhu vasi kurwisa kuti veshuwa kuti anotsvaka rugare kani bishuwa. Asi muprofita wamwari unotongamirwa namwari. Haiti hondo kunyange nemajenerala. Haiti hondo kunyange nemadzimamba. Anounza rugare. Amen. Zvino Erisha munhu wamwari wakati achinzwa kuti mambo waSirayeri wabvarura nguvo dzake. Akatuma shoko kuna mambo akati mabvarurirei nguvo dzenyu. Ngauye hake zvino kwandira zive kuti muprofita uripo pakati paIsraeri. Seshoko rakataurwa nomwana. Muprofita uripo pakati paIsraeri. Naizvozvo Naamani akaenda nemabhiza ake nengoro dzake akandomira pamukova weimba yaErisha. Erisha akatuma nhume kwaari akati, enda undoshamba kanomwe muna Jorodhani, nyama yako idzokere kwauri uri wakanaka. Asi Naamani wakatsama akabva akati, tarirai ndanga ndichiti zviro kwazvo uchabuda kwandira. Akamira akadana zita raJehovha Mwari wake nokupuruzirapo, arikundotsvaka maseji kubva kumuprofita nokupuruzirapo noruoko rwake agopurisa maperembudzi. Zvimwe mumwe paakupa kuti asvike pano nezuva ranhasi anga achitarisira kunosvika pane imwe temberi yakanaka kudarika temberi yokwavo. Akaoneka zvisina kudaro, haana kuona pane temberi yakanaka kudarika temberi yokwavo. Pamwe kana temberi yacho asi kutomboiona, ari kuona tende. Mutende imomo mara anosangana nevanoswedera kwaari vachizvininipisa. Achiparadzana zvachose nevanoita chiito sechanamani. Toti shoko ramari panotsvaka kuvabatsira vanotsamwa vachirama. Kana aripo ari kunzwa chokutsamwa chichida kubuda mukati momwoyo make, ngaite chimwe chii. Amen. Mwana ziri mutsaro wavanhu. Demera kati batsira wadika. Amen. Asina mane. Chimwe zvivadikana. We do not give a prescription to God of how we should heal us of our diseases. Hatitaurire Mwari kuti zvirwere zvinofanira kuzviporesa nenzira ipi. Vanhu vajaira kushandirwa nemazai nemikaka vafunga kuti Mwari anotsvaka kushandisa zvakasika kuti aporese. Hazvina kudaro. Kana maraka sika nika yusinu kukura kwa zvichibva pashoko rake. Anu chaka hili zai kutapozi chirwere chako. Shwa kuchaka mukaka utaku fisipa ni shakaipa. Ayu mkote awa kimakumu, gabe kimakumu kavapu. Chicha kare ruka utichieze, nga chive panika chieze chivepu. Nibu zinga kani soru kanu kuneza. Nga tine geku ya pambiri pa martine prescription. Kutimaranu farafuchana ni zira ine ii. Varipano vasvika pano zuva ranhasi vasina kuberekwa kutsva. Ukavakati Mwari ndinzwei tsitsi ndiri mutadzi sezvakaita muteresi Mwari anga kubereka kutsva. Usava neprescription. Rega kutarisira kuzoona ropa rinenge riri mumusero whatever. Iwewe nomwe kuzvininipisa. Mwari anosangana navakadai. Mwari haasangani nevanhu mumatembera anoshamisira. Mwari asangani nevanhu kuti vanenge vari kucamp meeting kuBulawayo. Mwari anosangana nevanhu panzvimbo imwe chete nzvimbo kuzvininipisa. God meets people at the place of humility. Ukazvininipisa uri panzvimbo yegomo Mwari anosangana nevanhu. Ukazvininipisa uri pasi pemvura saJona Mwari anosangana nevanhu. Mwari katipatsiri wadikati.
tripanjimbe vakazvinipisa vazhinji mara kava tira chimwe chinhu kana kwazvinipisa pazvara nhasi mara chakuchira chimwe chinhu kwaino kwabhama nefe pari idzo nzizi dzedhamasiko hadzina kunaka kukunda mvura yose iri pakati pasira here handingashambi maziri ndikava wakanaka here naizvozvo akaenda akabva tsama kwazvo temberi kwenyu inogona nge kanaka kudarika tende rino asi nzvimbo ino kune vakazvininipisa vakasangana namwari ungada kwemuswa kune nechiremba vanoshamisa chirore chako karamba unacho pano pane vanozvininipisa vazvininipisa mara anochidzisa vaprofita vakambokuza nevematumikano nemakereke kwenyu vakatogamuchira jesu asi chinga una kuchikunda chakaramba chikurigira pasi nhasi mwari anogona kubvisa chivi chako zvino varanda vake vakaswedera vakataura naye vakati nai baba vedu dai muprofita akurayirai kuita chinhu chikuru hamuzaichita here ndoona zvati kwamuri shamba vewakanaka ipapo akaburuka akandonyura muna jorodhani kanomwe sezvo ipapo akaburuka akandonyura muna jorodhani kanomwe sezvakanga zvataurwa munhu wamwari nyama yake ikadzoka akafanana nenyama yemwana muduku akava wakanaka marakatiroka Jesus Christ.
mfene ngazvine zvitose baba zvigare nomwe nomwe richango kudzaka kwokusingapiri amen.